Oh, ndikuona kama mama kike. Mecha rwendere. Madara, ndimbori right. Madara upenyu. Chi kweMai Rudo mudikani? Ko chi? Ndikutadza kana kuzvitsana kuti. Mafunge piko? Upenyu hwakaoma. kweMai Rudo makundichikisa kani chikoti gaga. Chi chaoma upenyu chi? Mamona kichiko. Chi? My guru, my Rudo. Handisi kuziya ndanguva wakabata mabhegi varingoti upenyu hwakaoma chii kweMai Rudo havasi kutaura kuoma bato vedu haomi zvisi mukuzienda zvakutafambira zvi madhana nabani ndikuzokuonenda mufunge sekuru vangu vangu vari mumunhu vari kusapota kuri kuna yedu asi majokisi kani muruti chiwe ipapo manje panonetsa kwanditi muruzoti nhasi ndozuva racho zuva racho ndinhasi kweMai Rudo makuita zvisei makutaura dhirama rekunhasi ndamboti ndakuudzai urongwa hwakakwana ndachibamiri vaviri sekuru vangu vanga vari mumunhu vachisakurira nditi vari kuzvizi kusakura nyoka ndashaya kuti hanzi yabva nepo kwakunzi ngapa gumbu ndiye kutodonha kwakutotanga kugwina furu kwakutotanga kutobuda sekuru ndiye tandadza sei kwakutofa saka mufunge urongwa hwese hwandimirira ndozoti mari yenyu mimiri yerauzi yanga ichida kushanda Krismasi ino rwendo runo but inini hangu pare zvino ndingatozokuona indatsoka handisati ndaitumira paikokeshiseva moto dzotanzi wakarumwa nenyoka yani ani ndio wakarumwa kweMai racho pamnini nasi ndo zuva racho rekuti vatipe mari yeround kweMai Rudo musadaakuvanisha chinzi vanhu vatoungana hapana kana chekudya kana chi saka ndangotora kamari kese sama mati mari yedu isusu yatakasevha 10 manzi chiseva musina mari yeround yedu ndozvamurikuenzara muruti chiwe kudhare koko aiwa musana ini nangu ndasheya yangu yemari toda mari yangu hazviite haiwa kana aiwa kuditsenyu mari manzi ndichisevha mari iyo ndichida dhakana kuti ndane 5 manzi sina chinyama hamufendika hamufendi kweMai Rudo imi kweMai Rudo havasikani vedu wenyu kweMai Rudo hamufendika nemari yedu achirege kudaro vedu wenyu rekadzai kudaro kweMai Rudo bamnini bache kweMai Rudo kani kweMai Rudo iwe kweMai Rudo munhu afa nemari